kudara isina kuenda kutora defensive ukameno zvako uzokura ndakazotwachi chitamba changu boza itombonetsa unopasa hako haupasa unopasa chikoro chawakura chizopoirwa zvachanditi omurera Jesu maoko. Saka ndiri kuti unofanira kuramba uchiverenga so that uve updated neshoko raMwari. Challenge yekusaverenga shoko raMwari memon. Let me come to you. Let me go right out of the bora. Sure. Wow. Challenge yekusaverenga shoko iri pakuti kune vanhu vakushandisa this way of God to manipulate the mune usimbe hwekuverenga shoko. Mbele Jesu makweva hama dzangu, if you don't read the word of God, chances are high that kune vanhu vanouya vachikumanipulate using the word of God. Ukonzwisisa? Izvo zvizvi tikatanga kuda kutaura nyaya ndikatorega kuedza kuprofesa munhu ndozotokune nyaya kunoku vangatenge kubvunza zvamwari tikatanga kuda kubvunzana maringe neshoko. Vanhu vazhinji mwoyo yenyu yakatsemuka because makamanipulatwa using the word of God. Vazhinji venyu makarasikirwa nepfuma nekuti munhu aitora pfuma ayakanga isiri mbavha inoyekuda vazhinji makarasikirwa nepfuma because munhu akatora pfuma akamanipulata this thing. I hear me somebody. Maikaenda kuchechi motonzi huya motowa muchizikanda kana kuti maenvelope aitoburiswa muchipiwa maenvelope yetonotsvaga muchida sei kana usina watonzi enda unobatisa chibatiso chokuti ukwerete uise mara. I hear me somebody. Uchinzi after waisa mari uchaita sei ucharopafadzwa. But nhasi wakaropafadzwa ikati wakati upenyu hwako hwakurarama hwakafanana neupenyu hwakatukwa because wakasiwa muzikwereti. Na ishi iripo ndekuti hamuna kuda kuverenga, makaita usimbe hwekuverenga shoko raMwari. Vacho vakanyepera kuverenga shoko raMwari ndobva vashandisa shoko raMwari kuita sei kukutorerai pfuma. Otorera Jesu maoko. Saka ukava lazy to read the word of God, ukava lazy to read the word of God, inofa kwako mwana wamai. Are you hearing me somebody? Inofa kwako because shoko richaramba richimanipulatewa. Ndunzwika zvakanaka. Kune vanhu vatova nemadegree yekumanipulata the kingdom of God using his word. And vanotofamba nematitles arimo mukingdom yaMwari. Ombera Jesu maoko topagadzirisa. Saka never ever be lazy to read the word of God. Because kana usina shoko racho raMwari, it's easy to be convinced. It's easy to be convinced. And you want to start on emotion. Unasana une mosha ukasazadzikisa zvikutaura because rinogona kuverengwa rorepwa romonyonorwa kuti riburitse pfungwa dzekuti wane munhu zvapera. Saka ukasava neshoko darei it's very easy kubirwa na vazhinji vari kuchema. But kuchema kwevazhinji ndikokuti vakashandisirwa shoko kubirwa neshoko. Now the question is, mune ukama neshoko here oro munozongorinzwawo kana yasani naimutlanga naita basa mwana gogo mutlanga gogo wankosi aiwa tomukashira ikoko feel at home. Mwari ngaakuchengetei. Munobogarawo here nana nkosi muchivadzidzisa izvi kana kana nkosi vanokudza kuti handezvenyizvi. Nhaka yamunogona kuvasiyira gogo isingaparari ishoko raMwari, kuvarovedzera mukufamba munzira dzaShe. Ndo nhaka isingapfukutwe. Dzimwe dzese dzinogona kufukutwa, dzinogona kuparara.
kuti rinoda kunzwisiswa ishipangeri. Kunzwika zvakanaka. Also, I want you to understand that mu kingdom maMwari unotarisirwa kurarama. You need to live as salt and light. Kurarama semunyu uyezve sechiedza. Kunzwika zvakanaka. Madzimai ndimunowanzoibika. Basa remunyu chii? Umuriwo. Ita sei? Kurunga. Let's listen. The deaconess. I hear deaconess. Ani basa remunyu kuita sekurunga. Munourungireko munyu? Muriwo. Kuti uve netest. Okay. Ko basa remwenje kuita sei? Kuveneka. Pave nechiedza. Kuti musakuwara. Asiwo maziso akavhenekwa ndiyo. Sure. Saka kwanga kuti muti ndokudawo neuyo maziso akanga akavhenekwa. Echama yogara mabara munhu apo. Kurunzi. Kana makuchinya ungochinya usunga iwo. Yogara pane mukadzi wako. Not nobody say man. Let us nice be saying vasingatendi. Nezvienda mugaba nemurume uyu. Totomunamatira kuti atozowana mumwe. Mhanye munogara zvekuti mwana zvichi. Mwana wacho ndoi akabuda mamuri. Asi vari kudhuze nebhegi vakabata mabhegi koko. Hai koko zvinoita kuti munhu anotidza pane mukadzi wake. Onzi chechi inorambanisa vanhu isusu. Echamani, tora mukadzi wako muzoti next time akati agare pauri. Kana mwana achinetsa ngani totoziva kuti mune mwana. Hatimboboeka nenoizhi yacho. Anditi, samuna mogara pachiyai pamegwa imoswedera kune nzina yenyu. Asi akadara ibachura. Ndababa John Johnson vhesi rechiedza resort nechiedza. Matthew 5 verse 13. Ameno anatanya masingungu. Singu merit. Right. Ukapinda murima. Rima rinoda chiedza. Kuti ugone kuona. Asi kana usina chiedza rima rinogona kuita zvarinoda. Handisa zvanopa. Pese pane rima unofanira kumeka sure kuti waona chiedza. I hear me somebody. Yeah, ndokuyeko. Iri unogona kutadza kurinzwisisa kana usati wane chiedza. Haika iri shoko iri. Unotoda chiedza kuti chikuvhenekera kuti ugone kurinzwisisa. Hanzi chiine vhesi yedu. You are the salt of the earth. Kanzi mimika muri munyu wenyika. Saka urutori munyu wenyika nemakumbo tu achifamba ipapo. Azvide mamatero zvinotaura. Nyaya ndedzepamweya. Zazvite ndedzepanyama. Nditi. Vakati munhu adai muprofesa izvo zvamunoda. You are the salt of the earth. Muri munyu wenyika. But if the salt have lost his savor, Kanzasi munyu kana uchinge warasa taste. Saka munyu une taste mindfulness. But munogona kushatisa muriwo wanga mabika zvakanaka mukazoisa munyu uri extra. Saka munyu une ability yokunakisa koita ability yokusanakisa depending nelevel yamaita sei yamashandisa chiyero chamashandisa. Anditi asi munyu wacho une also ability yokuita sei yokurasa kunaka kwacho. Asi gogosi vakazoti vakuru vakati mukaka urungwe.
Vakarunga mukakadzi unoita sei? Unobviswa testi futi. Zvacho. Wherewith shall it be sorted? Saka kana wapera test, kana mukachiwanza usisina basa, the next thing chamafana kuita kuita sei? Kurasa. Saka kune zvimwe zvinhu zvaishanda mamuri zvisashande mamuri zvamunofana kurasa. Kunzwika zvakanaka naka. Kune zvinhu zvaishanda mamuri zvamunofana kurasa zvisashanda. I always tell people that you need to unlearn so as to learn. Amen. Kunzwika zvakanaka naka. Ndakachikuudza kuti pandakazoenda ku-VID mukadzi wandakatiwana Mwari mukadzi bamiri zvanzi chi achatoziva. Pandakaenda ndakazodzoka ndikabva ndapakonfession kuti shamwari waita basi zvandakadzidza 2017 up to today ndazopruvha kuti unogona kudriva motikari asi hauchaziva. So I had to unlearn zvinhu zvandakatakadza zvaishanda then but iko zvino zvashanda. Same applies neshoko raMwari. Mune zvamakafundiswa then zvaishanda makorewa but iko zvinozvi wafanira kunge pfungwa dzako dziri updated futi as well. Unzwika zvakanaka. Ndozviri kunzi kana munyu uchinge wasa hausisina chawakumbosachira but to cast out. Waishanda kamunyu takambobika muriwo nawo munyu but nokuti wapera power hauchatinakisa muriwo. The next thing wachi marara. Saka une information une shoko rimwe rakamboparidzwa mauri rakatomboshanda makore acho but iko zvino shoko iro rachete achashanda. Kuti uzvinzwa kai munoti shoko raMwari rinogara nekusingaperi.